Mapurisa eZRP asunga vaota Magaya, mutungamiri wePHD Ministries Church, nemhosva dzakawanda dzekubata chibharo nefraudi mushure mekureidhiwa nemapurisa. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. ZRP ichangobva kusimbisa kusungwa kwaProfeti Walter Magaya, muvambi weProphetic Healing and Deliverance PHD Ministries, uyo ane makore 41 ekuberekwa, uyo asungwa nhasi mangwanani ano muHarare nechikwata chematikitivha mumotokari dzisina mavara dzeCIO vachirwisa mahofisi ake echechi yake. Ari kutarisana nemhosva dzakakomba dzakabatana nemishumo yakawanda yekubatwa chibharo nefraud, uye mamwe mashoko ari kubuda kubva kuna Komishina Paul Nyati munguva pfupi iri kutevera. Akambosungwa zvakare muna 2019 nemhosva yekubiridzira kwenhema kuti akange awana mushonga weHIV, akabhadhariswa faindi ye$700 mushure mekubvuma mhosva iyi. Munguva pfupi yapfuura akange ari pakutsanya kwake kwemazuva 40 mugomo umo maainamata. Aka akasike kutanga kwaMagaya kusangana nemhosva yakadai. Muna 2016 akambobatwa nedzimwe mhosva zvakare dzekubata chibharo kubva kuna Sera Donhodzo, uye akatarisana nemhosva kubva kuvakadzi vakawanda vakasiyana-siyana dzekushungurudzwa pabonde avo vainyepera kuti aida kuvapa deliverance, pamwe nekubira sangano mari achinyebedzera mamiracles nekutengesa mastenzi edzimba. Mhuri yeZimbabwe, muneono sei iyi yekwaMagaya? Ndichazivisa zvichatevera. Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu.